Kuya musimuteka. Kuya mamuka. Mamuka ere mamuka. Mamuka. Kwamuka seyo kumba. Kwamuka zvawo. Nekupisa kudeko mapfeka bachikongana ke. Bane kwatiri kuenda. Hata kuyambuka. Kupi? Koma nawe. Ku UK. Iwe kani? UK? Hatisikwende UK ba. Munoona pamundingi. Kune nzvimbo inozi kunozi UK. Saka shortcut vanokuti ku UK. Ndoko amuri kuendeko? Ndoko kwatiri kuenda. Nebhasikero? Honda tiri padhuze. Alright, zvakanaka mbuya. Mfambe zvakanaka. Alright, chiko. Hai kunepa kuti chiko. Anhu anoshanjaya unokurubuswa pasofa. Koma. Unobheuka nesofa chairo ndokuva. Atina ipa kudero. Ambuya maivai. Yewa. Kaza. Zviri kudini? Changu mofela. Zvinzai kuri. Ndatoda vadhini pako kauta. Hauna kundidhiza kayai. Unozazi kuitika. Lomanya tinoda kunoridza kubhemi. Kumabia kune kunozi Birmingham. Uko kunonzi kuBirmingham asi kwatiri kuenda iBurning. Mabia. iBurning Pedera. Hondi. Nembuya. Hondi. Mbuya. Uya hamba. Todzoka manje Usambofunga majuzi. Tiri kudzoka manheru. Ndirambuya usambofunga zvangari matatu. Usambofunga kuti hapana anhu baba. Unode zvekuti do. Environment hata huza upo ba ndokutaura zvi. Munhu anozikanwa raini yese. Tinonga tiri posa funga kuti atipo ba. Nembuya. Ndopanofanira kuchengetedza mbuya. But yata loss na mwana. Unga honda maonyana nodhura kudai so. What? Good. Yewe. Munofare. Makadini. Tinofara. Yes. Makazosvika pakupinda muwanano. Makorokoto. Zvinene matotanganya makuwa yenyu. Kana haisi ndafambira. Ndati muzotitarisirawo mumba mangu. Neana angu andasiya ndiri kuenda UK. Saka ndangoya ndikubatisai kuti ndinova ndiri kuBirmingham. Musi wanzve. Vatotanga. Zvazve. Tiri kuenda kuchando. Taneta nazvo kuchando nani. Nemuzukuru wangu zvoivhi mhofu. Ndivira kuti dare rako rinoda mucheka warenzi. Koma kamwana ku. Uyu mwana wa Sirina. First born yangu. Imi sure. Ndinobva nawo. God is a God of wonder. Chokwadi. Patience is virtue. Tine ndiri mu Birmingham ku UK. Tichidzi kwenyambira. Unoziva kuti mbuya unotamba. Ndikadai. Patience is a virtue. Unozviziva kuti sekuru wake vakafa kare. Ende ndo mukana wekuti ndogona kuwana sekuru mulungu. Aiwa. Ndozvandiri zvepatience. Zvechirungu chisiya yenyu maivai. Iwe wakanana tatapurana zvako nerombe rako. It's okay. Kana makuda maundikonewa manje. Kana mwenda. Kana makuda motaura. Chipa environment. Kana makuda motaura. Bozira zverombe zvabva kuchi. Aikwana manje. Alright. Mundionerawo huku dzangu nemadhadha. Azvizwa basi. Wakomana panoda mucheka wereso.